advisor mune zvamakasiya maita kuti musina kupedza, and I was asking questions, ndikatumira vanhu ndikanyatsotumira vanhu zvakanaka. Anditi pane dzimba dzedze ndikabvunza ndikati dzichapera here, ndikatumira message kuti ndinokumbira mundu wako comrade kuti ndiri kuvaka handina right yekuvaka imba yandokona kuti ndo zvandiri kutaura advisor kuti akatumira vanhu. And every time I was sending people, ndakatumira vanhu ndikapedzisa achipedzisa wega dzimba dzacho hatichadienda, hatina kana sendera tiri kupa, toenda kwaVP unowadza kuti ngwara aramba, wabva ikoko oenda kwashefu unowadza ndaramba, kuti handina chandiri kubhadharira kuti okupa kweyakwe moyo wakanaka wewe for information. But moyo wakanaka here advisor wekuti ndenge kutsvagai makati ndikufonere paWhatsApp, and then I call and then I'm dialing and then I send you message. Handina right yekutombodaira phone yako kana ndinoda nditi this is my phone and mari yandoda kukupa ndeyangu haisi yebasa. But is it proper kuti alright saka but is it proper kuti munouya mobva mapinda munda memunhu momurasa momuraita zvakati? Hatina kupinda munda mako isakaita murwizi, hatina kupinda munda mako ina. But murwizi aripinde nemunda mangu here neadvice. Chama marwizi anopinda nemunda mevanhu vese, hapana rwizi. Aiwa ndiri kubvunza ndati rwizi aripinde nemunda mangu here neadvice. Ini ndakaita dhiri newe rikati wakaita nana Shona nana Simba. DJ Holy Boy. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Tinochema zvedu tichiti tanzwa nekuvharirwa panze, dai vativhurirawo vatipinzawo mukati, dai zvinhu zvaita zvakadai so takwanawo tadyawo. But tisingazive kuti vatorimo mukati macho vari kutorwisana nenyaya yekuti vadyewo. So at the end of the day hamuna room yekuti vanhu vanyuwani vakwanise kupinda vachinodya, asi munokwanisa kupinda muchingonoshandiswa muchitambiswa namaiwere. Panapa ndine audio ralika riri kutenderera zvamanje riri kunetsa rapotungwarara mawani. Ndazozviona kuti kunze uko hakuna chakanaka. Pachinjanwa mashoko mahombe, vanhu vari kunetsana, vari kutukana, vari kuvhurana hombe, but zvatosorana pachavo ikoko gonzo nachinyaya. Zvikanzi chienda unomhangara kwauri kuda, chienda unotaura izvozvo kune wauri kuda wacho, wouya nemonya rako totangira ipapo. In short, ndangokutsanangura kuti nyaya iyi yakamira sei uyezve chii chiri kumbonyatsoitika. But ndisati ndaenderera kumberi, ndiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate nhamba dzangu ndo dziri paskrini idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapapa. Kana uchida kusapota basa ratiri kuita panapa pa Point 5 Creative Studios, wakasununguka kuita saizvozvo, unogona kushandisa PayPal link iri mudescription kana kundibata panhamba dziri pascreen idzodzo, totaurirana kuti zvakamira sei handitika. Right, nyaya iri panapa ndeyekuti pane nyaya yandakamboita few months ago ndichitaura nezvekucherwa kwezvicherwa kumazowe. Ndakambotaura nyaya iyoyo ndichitaura ye-controversial story ye-riverbed mining rehabilitation project iri kuitwa navatungwarara. Saka zviri kunzi gwizi uru ruri kupfuurawo nemupurazi memumwe munhu nepalendi yemumwewo munhu. Vakabva vataurirana zvikanzi padhiri iri uri kuda mari tikwanise kuchera takapombonoka. Uye akati ndiri kuda 100,000. Saka handizoziva kuti pakubhadharana nepakuita sei zvakazotadza kuwirirana papi. But audio ralika iri riri kuratidza kuti varume vaviri ava havasi kuwirirana. Uyo akuchifonera potungwarara achiti kuwa ndikanganwa chimbondinaisa kapamari apa.
potungwarara akuitawo rafa achita aiwa iwewe matauriro ako handina kana chikwereti newe wakatovharwawo nevamwe vanhu. Ndo nyaya yacho mamiriro ayakaita sei ayakaita iwawo handitika. Sanda kuti muzvinzwire the leaked audio vatungwarara vachitaura vega. Ya mawani isa comment mcomment section wotaura mafungiro ako wotaura maonero ako. As for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Let's meet in the next video. And that's for that project, that's voluntary. It's good for you as a farmer. Number one. Number two, isusu mari yese yakada takapa wana Simba mari ezirana na Simba. I wanted to help you but anchadi. Advisor Simba akawanda nemi pane zvakawanda. All along I was advisor. Ina andikuzive. I don't know you. Ndakaita basa paende kana una na Simba iwewe. Ari kana wakuendera kwese kwari kuenderera handisike chinhu chamani. Advisor. Kuna chef chekwa tese tiri vanhu vachef tokona kuenda tono justify vanhu vakakuvhara ndakakuudza ndevana Simba hatina kana central ratakatora but kana wakuenda kwese kwese zvauri kuita chinda unovaudza vanhu vacho vaudza kuti hanzi handichadi handisi kuzokupa mari even uende kuna chef waudza kuti ngwararamba ando zvauri kuda ndindakawa ndikakuona paipa ukati wafirwa nemwana ndikatokubatsira nemari ndikati wakavharwa nana Simba isusu pamari yese yatakashandana na Simba hativa owe kana cent kana single cent. Advisor, dai maimbotorawo mukana wokunditsvaga pamwe. Ndotora mukana weiko uchienda kwese mina indipedze kutaura advisor. Do you know kuti sometimes when you ignore someone munazive kuti munhu akamira papi? Ndinenge ndichikuti advisor munayo number ndikatokutextirai mukatondipa number. You gave me your number inopera na 651. Ndofa ndati alright iwe watuda zvofaita neni ka. Aiwa. Advisor. Ngatichienda imberi nefight. Inini ndicha justify kuti andina need yekubhadhara. I have not paid delivery application hurumende. It's a voluntary work yandaita paya. Advisor. In case you think utikupiwa mari straight. Aiwa advisor inini ndozvandaedzawo kutsanangura from the word go kuti inini I was assaulted na Simba. Based on zvimwe zvinhu. Yeah, wakavharwa nana Simba. The only hope now kuti ndikupe mari handichadi yandakakupa yakakwana. The only help yandingada kuitira ndeifonera Simba ndomuudza kuti pedzera nemunhu wako. Otherwise kuita moyo wakanaka ndakaona kuti kunotoparira. Dai takagara tinombofonerana tinombopanana manhamba maingopedzerana Simba. Now you are hoping me in. Aiwa but advisor ndakuponerwa nana Miga ende Miga ndakamuudza ndikati mutendei handeina kuna president tinotsanangura handina chandiri kuowaini shangara. That is a voluntary work and autorina right. Aiwa but inini advisor mune zvamakasiya maita kuti musina kupedza and I was asking questions ndikatumira vanhu ndikanyatsotumira vanhu zvakanaka anditi pane dzimba dzedze ndikabvunza ndikati dzichapera here ndikatumira message kuti ndinokumbirawo mundibvunzirewo wako comrade kuti ndiri kuvaka handina right yekuvaka imba yandokona kuti ndozvandiri kutaura advisor kuti ndakatumira vanhu and every time I was sending people ndakatumira vanhu achipedzisa wega dzimba dzacho hatichadienda hatina kana sendi ratiri kupa tienda kwaVP unowadza kuti ngwararamba wabva ikoko uenda kwachef unowadza ndaramba kuti handina chandiri kubhadharira kutokupa kwakwe moyo wakanaka wewe for information. But moyo wakanaka here advisor wekuti ndeichikutsvagai makati ndikufonere paWhatsApp and then I call and then I'm dialing and then I send you messages. Handina right yekutombodaira phone yako kana ndinoda nditi this is my phone and mari yandoda kukupa ndeyangu haisi yebasa. But is it proper kuti alright saka but is it proper kuti munouya mobva mapinda munda memunhu momurasa momuraita zvakati momuita munda mako isakaita murwizi hatina kupinda munda mako ina but murwizi aripinde nemunda mangu here neadvice. Chama marwizi anopinda nemunda mevanhu vese hapana rwizi. Aiwa ndiri kubvunza ndati rwizi aripinde nemunda mangu here neadvice. Ini ndakaita dhiri newe here kuti wakaita nana Shona nana Simba. Inini ndiri kubvunza advisor because imi makataura nemashoko enyu maakuda kuramba. It's fine advisor makataura inini maakundita backtrack ina handina kuchinja imimi you are the one who said kuti matombo roda mari ndikanoda 100,000 ngati changara usakare mari makanditsura ndikateerera ndikataiwa nzou saka ndati matombo acho inini ndobva ndakutaura ndikabva matombo haasi ako iwewe matombo ndeestate matombo ndeangu that land is mine. That land is mine. Makatonochera ngomo. Land ndeyako but matombo ina chinda untaramba ubhadhira mari yematombo. Chinda untaramba ubhadhira mari yematombo. Kwa unoda.
kusvika wamunhu ari right kana wanorivhesa kwese uko kwawanga uchifonafona ndozotaura newe simple advice because handithreatenwe chinhu chiripo handina kumbokuthreatena inini am trying to get access to talk to you nditori saka uite access nekunoita extortion wakuda kuabuse handina kuita wakuda kuabuse nekunoshanda kuofisi woda kutanga kunovhundutsira maofisi ese handina kuvhundutsira munhu handina kana kana ndakuda ndichakutsvaga. Thank you.